Ndichikutambira zvekare pano paDirari 263 pano panchanga nchikuzivisa news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya inozvemuzora nhasi inyaya iyo yaitika kubhindura yemurume uyu anonzi Question Chiutahu. Question Chiutahu murume iye anga abva zera ane makore iwo anosvika 29 years. Vanhu mumwoyo vanofunga zvakasiyana. Vamwe vanotoona mwana mudiki chaiye achionekwa kunge mukadzi ndomuonero unoita vamwe vanhu, asi vachiabhusa vanhu, vachikanganisa kodzero dzevana. Nyanda inozvemuzora nhasi nyaya yaQuestion Chiutahu, uyo murume wekubhindura. Murume wekubhindura akabata mwanasikana ane 13 years chibharu. Ende kurwadza kwazvo munyaya iyi, musikana uyu ane kakurasika njere kaanoita, ndo musikana wakabata chibharu. Zviri kunzi murume uyu akutaura nyaya yake iye Question Chiutahu akaenda musango mubani. Paakasvika musikana uyu achifudza mombe, paakasvika achifudza mombe akamudonhedzera pasi akatanga kumumbunyikidza kodzero dzake achirara naye. Zvakaitika musi wekutanga akamuudza kuti wakangofumura vantu wakaudza vanhu kuti ndozvaitika, ndiri kukuuraya. Mwana uya nekutyawo haana kuudza vanhu nekuti njere dzake dzaita dzichimborasika, ndo mutauro wekuitwa nyaya iyi. Haana kukwanisa kuzvifumura, aitya kuurayiwa. Kechipiri vakadzokorora futi achimubata chibharu akataura futi mashoko ekuti wakazvifumura zvinhu izvi ndiri kukuuraya. Zvisinei, hanzvadzi yemusikana uyu akazoita kakufungira kuti akaona mwanasikana achishushikana, ndopa akamubvunza kuti chii chiri kuitika. Mwanasikana akaudza hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake ndopaikaibva yaenda kunozivisa mapurisa epadhuze akamhangara nyaya iyi. Hanzvadzi yemusikana amhangara nyaya iyi. Mukomana murume iyi anonzi Chiutahu uyo ane makore 29 akabatwa nemapurisa akapiwa makore iyo anosvika 20 years mujeri nenyaya yekubata chibharu. Ndokumboratidza zvanofuka comment section pamusoro penyaya izvi zvinorwadza kuti iwewe hanzvadzi yako ndi mwana wako unzwa chinzi abatwa chibharu, apo anenge ane mentally disturbed. Ndokumboratidza zvanofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Kunzewo kuva ariko vamwe vanhu abuswa, chizivisa iwo mapurisa nguva iripo kana munhu aabuswa, nekuti kuguma kwazvo mwana anopedzera abata nhumbu uchingoti aiwa ane musikanzwa ndati zvisiyei aterere, but tisingazive zviri kuudzwa vana. Zvafane mwana uyu akaudzwa kunzi ndinokuuraya. Kusada kwavo vana ava kuabuse kwobva wanzwa kunzi ndinokuuraya, hapana zvandinoitwa chiri wakamhangara handisungwe, asi ini ndokuuraya. Ndo mutauro unenge uchiita vanhu vachiabusa vanhu. Ndokumboratidza zvanofuka comment section pamusoro penyaya iyi. Murume uyu anofanira kukodzera kugara mujeri, ndomakamufita. Ende uriwo uri kutonga nyaya unomupa makore mangani